kune hama dzangu dzandikutawo matisti ari panapa waimbi ndo wacho wamuri kutoona pano vasati wauya hatine nawo wachauyawo vatori pano ya mondiregerawo ndakutotangidza nyaya dzacho takumadzana nenguva nhasi china mangwana nanoenda mabasa asi tiri panapa kusvika mangwana kwaedza wega waziva sikimu yacho ya torombopa introduction kune waimbi vari panapa wauya pano ndo watoo pano vamwe vachiri murodhi vari kuuya asi tiri panapa pane vari pano ndiri kutanga ndakadai wangu sawira wangu chindongwazi ndiye ari panapa ndande ariti management mushuga imomo mosinya kumbo varipo ti ibisiyo tauya panapa mwana mumaminda umo muri kuhere papitirisi simomo mutambi murudo ari panapa Cobra Kings mukomana atouya akatoperera ari panapa chembere yako asina mosva kuti ndini shuga chembere yako bati murudo ndatenda ariti tikuya panapa pinjisi ari panapa hawati aiwa tinongoti asina mosva kuti mukomana ngatikoti Mwari ngavamuzore mukushungurudzika kwake. Hawati pinjisi auya upano kusapota shuga zvisine kuti akatorwa tatenda pinjisi mazuva masho mavura inguva yaMwari ndo akatora mweya wavo Mwari. Hawati pinjisi ari pano zvakare mwana mutoko takauya tine mukomana ari panapa pabudiriro pakarendi bhoere Mangisa Kirari from Gokwe ari panapa auyawo kusambotawo musamboshuka imangisa waimbi wese ava tina MC wedu chitofu chemagesi takainda ndo vanoita vachisangasana nemaartist edu ndehama neshamwari vanosangasana nemimimi mawindi nemagweja nemashofe nevabati vehuri. Toya pano tina mukoma meja chinodiwa wana wadiki ngatiutai tichienda kumamisha tichindoona kuti vabereki vagere sei vanoronga sei zvezizvarawawo tinawo anzanyeku okay, tikuya takauya hazvina kuperera ipapo tine marasta manyama handina mwana neterumbi pamusha pano handina mwana neterumbi pamusha pano maoriginal racho ari panapa zimba remondoro masimba nemondoro mufunge zimba wembira crew from Glenview wakomana mudande crew team vari panapa watikutawo tine makambani musa kamana kuti tina mukoma makingwazi aripo zvakare chibaba chacho aiwa kane ndambotaura nezvatindongwazi mukoma ari tititi mukoma wacho aripo zvakarongeka mufunge nyaya iri panapa mangoma akuda ari kungotsva zvakaenda mukoma MC wedu handisikaindira madrama right so atiita zvekutaura ndipeti ngomira hama dzangu taura chokwadi
pakuimba patenge chipema kana chokwadiwa. Inini ndisana kunda kukumbira ika ndongo kumbira utanga ndenda start Ati zvese zvitikaita zvimwe zvese tigotaura apo akatsopinda pane nyaya ati mari dzofanira dzichifamba ichokwadi so ini nambotura yawo ndatura kubatsira mukoma shuga ka ndatura kuyane maspika nependi ndobva ndati inini ka mukoma shuga ka chaine bendi ndoridza nependi ndekupefoma patura ndiyo cd ka cd iri ka Sly abunonoka because sugar they have to sit MC sugar and some eat express right I want to talk about baba hachi mono unayo right warga si biji mono unayo mana isi mono kana roti mondo unayo amna warungu alright mona pana mkoma ngwana ngatange isuzu ndani Charles Promotion ichokwadi Babazi momo. Uyai mkoma uyai atite sembeito uyai pana maji yes ati kutaura tingangotenderera kwese uko baba ini semina maprazi baba tikali mafoto tozadi ndakaunza mapero angu baba ndikapuwa mari dzofanira dzichifamba dzichitouya baba chichini aburiwere Sarengeto mari yafamba wataimo pane zvotiri ndaita tinongotasa kuti mari kana mari yafamba right tapanapa uyu ngoma wangu akamirira Cobra Kings yese including neni ndati uyu mukoma wangu akamirira Cobra Kings nekusanganisira neni netimu rese alright reka ndinzwe kuna mukoma mana ndimati mwachangana mukoma chame Simon andikuona shuga wewe kuti ndine magitari mimi panangu ndakatanga newe ndikakukudza wabona shuga ndikupisa 100 panangu mire mkoma msana bisande ndiri kulombo ndibe ndibati waya buru ndi panangu murume uyu kawe muona murume anonzi chale uyu murume uyu anonzi post chale ini mtotsvaga mari manje mina ndimwende zvekuimba chete ndenda zvekutsvaga mari pese uyu akandifonera uyu ndobva tanzi ndiroita muchato wangu saka vanhu vatanzi vada Simon Mutambi vanamuridzira pamuchato wake nemukadzi wake mukadzi wake akanaka stereki ndobva ndaridza pepe vakati plus zvemagitare zvine mari vanamupinza magitare uyu anonzi Charles Promotion ndivana zvikanzi chii tikangopedza kuridza panapa pamuchato panapa kuglende haasoko harare uyu kuglende kumazowe tichingopedza kuridza ndobva tanoridza mutsugubvi tangopedza muchato ka ndobva taenda mutsugubvi vamani vanati inini akandipa mari yemuchato 500 pamuchato vanati chinipa imwe 500 futi yekushow ndobva ndasvika madaridza ikoko vanati ayo bhendi racho itai $2 akazoita mari yakaona mati pa 1000 mukoma chane wamukutaura ndeava yava ndo anonzi Charles Promotion iye chane anenge achingoimbora ndiye chane anenge achitaura pamazoa apa ukanhani chiimba kuti Charles ndiye uyu ndinakamudzidzisa magitare baba iye anangonditora achifarira magitare apa wasanounza mari 100 manager yeyo vaisa 100 aiwa ine narusha baba ndoziva kuti 100 ndona kutoipiwa yangu isire alright so far tisamhanya hedu mukoma chane wamboudza 100 100 ndekusamaita yekusamaita matoya 100 yekukobra oyekukobra iyi yambouya ndeyekusamaita iyo ndekusamaita Simon ngoma mapiwa cd Simon mapiwa cd yeri ngoma ndipise 1000 ya aya mari ngadzifamba mari zokona ndipise 1000 chero tikarova magitari mukatipa madhora wanashuka inini magitari asingamazive Simon akanditi mukoma ati baninonu anoti Simon Mutambi baninoni vavapeshi atiti mukoma magitari anopatara ili cd ndera maipeshi ili ndera baba peshi macheso akataura so pasaka pako zvikanzi chane ndichere
Profesa Kapago. Ora shuka. Bekana mashozi, shuka. Bekana mashozi akawanda.